Sekuru mamukaseko nai sekuru. Musukuru sekuru. Zvakamira seiko nai kumba uko. Aiwa correct. Gogo variko? Yes man. Varipo. Gogo variko. Variti. Ndozoti wakatoteerera. Eka. Rikandipa muze. Eka. Gogo mamukasei. Nai gogo. Ndinotenda. Muzukuru kaari kurangarira nyangwe ndiri kure zvangu asi ndozviziva kuti maoko ari kusvika. Wagara muzukuru unofanira kugara uri kure. Ndofana kugara ndiri kure. Utori threat kuna sekuru. Handitembeke. Hauna kumira mushe. Nekuti sekuru vakangocheuka. Hakaka. Vakafuratira. Hakaka. Sekuru pavanozosangana neni mucheka. Mangwanani asekuru. Chokwadi muri yeZimbabwe. Kungobvunzira wangu tangu chirangu. Asi chokwadi chiripo muri yeZimbabwe ndechekuti muri kutozvinzira muri yeZimbabwe ndiri kutozvifambira zvangu nemuzukuru wangu. Hey, wekuMalawi. Akachuka kuti ndogara ndichikutaurira sekuru mazuva ose kuti kana mukandiona muchifamba neni rekani kuzungurira aikona kutamanga kubhodhabhodha ingoti dyo ipapo kuti muri kuona moya repaBlantyre Malawi alongside monya repaGokwe keta munhu akatsvuka kuti zvi po rikiti bvu. Papa, nhasi muzukuru wasekuru ndakadzibata. Ndine nyaya yemukomana ari kuGokwe kwa Chief Makore. Hetimani Makore, Chief Chireya. Mukomana uyu akakwanisa nezuro kuzofambiswa kunoendeswa kune umwe utungamiri hwepamusoro kuti vataure naye maererano nezviri kuitika. Mukomana anogara pamba pevabereki vake, baba namai vakafa. Mukomana wake anogara padhuze ipapo. Akazokwanisa mukomana uyu kutaura kuti vedu we regai ndikuzivisei, bhegi ramunoona ndichifamba ndakatakura iri rine matatya anodarika 50. Bhegi raanofamba akasenga rinenge rine matatya anodarika 50. Matatya ndeechii? Matatya aya ari kutaura achiti iye inini panyaya yematatya aya anondibatsira kuti ndikwanise kuwana mari nezviwanikwa, asi iye hana mari. Anotaura achiti mari iyi kana ndaiwana mari yangu ndiye doro chete ende upenyu hwangu hwese ndinotendera kugara ndakatakwa. Matatya anobatsira kuwana mari kwete yekutenga dzimba, motokari kana kuita pfuma, ndeye kuti agure mowa. Ende mashamari ake aanofamba nawo ndeye kuti kana vachinge vasvika pabhawa vakatenga doro panofanira kugara paine kreti yakazara. Rikangohafurwa chete panogona kundotengwa rimwe 1 rikuti pagare paine kreti inenge iri full yakazara nekumwa. Kana kuti mukomana tozonzi uyai munomutora akarara ari uku akadhakwa, izvozvo kwaari zvinenge zvine simba racho nekuti upenyu hwake akanzi anofanira kugara akaita sei, akadhakwa. Mukoma wake akazomutora nezuro ndokuenda kune umwe musha mukuru achitaura ndozvitaura munin'ina wangu. Akati kana achitaura izvi so akataura kuti inini ndakapiwa mushonga, but mushonga wandakapiwa ndakapiwa nasekuru nhengi vari paplot number yakati vanowanika kuNorton, vasingagari pamba vanogara musango. Isusu nzvimbo yakataura kuNorton tinoiziva, asi hatizozivi kuti sekuru ava vakataurwa nezita ravo uye zvemusango muri kutaurwa ndizvo here. Akati handidzike chikonzero ndakadzika mukutaura ndinogona kutongofa, saka zvandataura ndizvo. Mukoma wakachibvatura mukomana uyu ndobva aina naye kumba. Vachinosvika kumba zvikanzi modairi asvika padhoo, modairi ndigokuratidzai matatya. Mukoma achibva sara panze, achibva pinda mumba, achibva ona 1 datya riri mukapu. Zvikanzi vamwe vakomana ndisikuona kuti vaindepi, ndiri kuona 1 izvezvi. Mukoma 1 ndiro akaratidzwa achibva tanga kutaura achiita singa ari kutaura nedatya achiti vamwe vako vaenda kupi, zvavasara uri 1 pano, vamwe vaindepi. Mukoma ipapo achibva tobuda panze akati no, handikwanisi kuda kuziva zvimwe zvakawanda. Datya 1 ndariona but ari yakuti andani 50 anenge ari mubhegi make, but ataura kudaro akabva endiswa kuna makuru ari munzvimbo vachibva vati ndakukunyorera tsamba ndiri kukumbira kuti iwewe uende nemukomana uyu kumapurisa. Polisi yavo ndepane mbudziya pamutora ndone zviro pavakapedzisira vachienda kupolisi ikoko. Mushure mekuti izvo vaone kuti mukomana uyu ari kurwara njerere
zvaari kutaura chokwadi here hapana madrugs here but zvaaitaura zvimwe zvaioneka datya rakatoonekwa 1 riri mukapu mumba maanogara anogara ari 1 baba namai vakafa pamba paanogara apa pastendi vabereki vake vakafa mukoma wake anogara panext mushure mekuzoshevedzwa kunzi uya kunoku pane mumwe mukuru ari munzvimbo akunzi umboona kuti zvakamira sei mamwe matatya 49 aya haana kuonekwa pakaonekwa muine 1 asi aitaura akataura naro achiribvunza kuti uri wega vamwe vako vaindepi mukomana asati aroora ari pasi pe 22 years asi anoti mari yaanopiwa nematatya ndeyekuita sei ndeyekumwa doro ende vakomana chandogara navo zvishuwa achiita sei achimwa doro kwachita mowa kugokwe nembudzi yamutora ewe chakaipa ichocho vanoda kuziva nzvimbo iyi vagari vari kugokwe nyaya iyi iri kugokwe chief nembudziya headman makore panonzi pachirape kuchirape ndo kwaigara chief headman wanga ripo vakuru wokutanga vasati vabva iko zvinozvi varipo vari kunonzi kuchikari matsito iko zvinozvi pana headman vari kuchikari matsito iko zvinozvi asi paigara chief wokutanga kunzvimbo iyi ndo kuri kuitika nyaya iyi kunonzi kuchirape asi kuri kwaheadman makore kunonzi kuchirapeka so ndo zviri kuitika so vagari venzvimbo yekumutora kwanembudziya chief nembudziya andiitika headman makore pachirape apo ndo pari kuitika nyaya iyo ikava vari pedyo munogona ngo vanoda kuziva bhuri yezimbabwe kunonzi kwasabhuku chikamba sabhuku chikamba ndo mune nyaya iyi ndichaita hangu kuti ndikwanise kuzotaura nasabhuku kuti ivo sasabhuku womukati menzvimbo iyi zvakamira sei chikonzero vanogona vasingatonzwisisi kuti kana mwana achingadai ari kuda iso zvii zviri kuitika munzvimbo vasinganzwisisi kuti kana mwana achingadai so zvii zvinenge so mukoma nevamwe hukama vari kushevedzera vachiti zimbabwe hatichazivi kuti zviri kuitika pamwana chii saka vari kana kuenda naye kumapurisa vane kubatsira kumwe kwavachaitwa here kana kuri kuti mwana uyu madrugs zvichabuda pachena asi mashoko aari kutaura achibudisa muromo make ko kana iri nyaya yemadrugs dashika rakabva kupi matashika ari kutaura ari kubva kupi anopindirana papi nemadrugs ende doro zvechokwadi haaende kubasa anogara akadhakwa anogara akasedza makesi shamwari dzake dzinotomutevera asi kana vangobvisa one scad panofanira kutofirwa 1 nokunogara riri 4 nekuti sekuru baba Isabel datya achisi chisikwa chatinogara nacho mumba papa ende achiwanikwe mwaka uno usiri wekunaya kwemvura kunyanyanyanya datya rinowanikwa nguva yekuita sei yekunaya kwemvura even kuchinaya mvura ukariona mumba unogona futi kutomboshushikana kuti ko rapinda sei unotomhanya-mhanya vamwe vanotomerera kuti vamhanye kuribudisa panze zvino uyu anga ataura kuti ndinotofamba nawo ari 50 ari mbegi kana muchida handei kumba kwakuenda kumba kwakunowana kuine 1 riri mukapu kwakuribvunza kuti ko uri wega vamwe wako vaindepi totobatwa nemukomana unonzi jedza aritoshedzera kuti datya rikakupindira mumachira wakarara chako kwanzi unonzwa kutonhora ndijedza kwanzi unongonzwa kutonhora chinoziva kuti datya apinda mutambo pakati pekepe nedhimbare matimu anorima matimu anogona yes inonzi harare dhabi saka zviri kunzi pane vari kuti vekepekepe vari kuti suzuka toda kuti tiwine matiketsi iwayo tiende kunozadza ground kuti bhazi risatengwe kesho kepisanomuziva make sure take sure chiragwe make sure kuti ahwina and make sure kuti bhazi harisi kuzotengwa madhimbare vari kuramba kana zvisina kubuda haritengwe bhazi harisi kuzotengwa asi madhimbare ari kuti no hamusi kutiziva isusu bhazi riri kuzotengwa asi ndinoiziva hangu kuti papa chiro kambokanganisika pari pakepsirubu inomukamuka asi manje ichamukira pavanhu vakamukawo apa honorable farajere zviri kunzi vakatowedzera winning bonus kubva pa$500 kuenda pa$1000 aiwa madhara kubva kudhara madhimbare akati aiwa imimi muri kuda kuti mutidye kuitira kuti bhazi risatengwe apa mr mapfumbo vakarara kugomo nezuro vakarara kugomo kudomboshava vainosta ndomuimbirika vakabata mbiya dzemusondosi kota to 10 pano panational fm radio the whole nation wase sekuru tiri kunzwa kuti mwana wemurozvi utakataka expresso mopawo mokonzi muzukuru muhombe peter moyo dewa pane zvinyowani zvawatigira papa unoziziva kuti kana ukabereka uri werudzi aurasiki unoramba uriwo ikoko peter moyo mukoma wangu musi wa 30 april akalocha album rake rinonzi matsimba emurozvi rine masongs ari kuona kuti 6 akarosa anga ari pastake house apo sulumani anga ari 10
endimuridzo angariti timu rakarikakwana iye mukomana aripo ipapo Yes, aiwa mafanzi ekwaSulumani mafanzi ekwaendimuridzo ake zvakare iye Murozvi vanga vakaungana vari pastage kwazo kwazoita vanogara vachingomwira ipapo vanga varipo ipapo. Yes, man. Album rinonzi Matsimba eMurozvi rine masongs aripo anonzi Simba Panyika, uya ndikubereke, zviriko zvinondinetsa, handizvigoni, mumwoyo mangu, kozita inonzi Kasongotuta. But pane kasongo karipo sezaudo. Yes, man. Kanonzi zviriko zvinondinetsa. Sekuru kakawita isei. Aiwa kakandibata-bata. Kakakubata ibatai. Aiwa kakakonekwa. Kana kumenya ni mtima mwoyo mukati. moyo wemukati-kati. Mukati. Hey. Anga afunge iko pita Ayo handizivi. Plus iye kana chitoka rondomoona kuti handizivi kuti zviriko zvinomunetsa ndiye here kana kuti ari kuimbira pane umwe munhu akambomudza pane zviriko zvinomunetsa. Kana kuti panenge achiimba ndiye anenge achiimba here kana panenge vanenge vachiimba sezvo ndogonongo varipo ari kutaura kamatsimba eMurozvi handitoziva kuti vanenge vatomugara here vatomugara Murozvi mukuru wacho vanenge vari paari toteti chiona Peter Tichiona Peter. varozvi ndo vanenge vachiimba. Aiwa Zimbabwe mukateerera kasongwaka mukateerera album rakanaka zvikuru sei kana kuti mashozi kwake tiri mukati mukumboenda mukoma wangu aiwa ndo zvakarongeka aiwa ari kusumuka ari kuziva zvaari kuita Yes, man. ari kuziva zvaari kuita aiwa album rinonzi chi Matsimba eMurozvi kungofamba nepakafamba mudhara ipapo kondo pakatangira ari kuenderera mberi nokuti vagara variko vaisapota ndirika akati handikusiyire parodi takuenderera mberi but zviriko zvinondinetsa. dzimwe dzacho nziyo dzinoti kudii pane matsimba aripo anoti Simba Panyika, uya ndikubereke, Right. zviriko zvinondinetsa, Right. kwozoita handizvigoni, mumwoyo mangu, Kasongotuta. Kasongo yeye game over mama yangu mama yangu game over mama yangu. Saka matitorowa kapi apa sekuru Zviriko zvinondinetsa. zviriko zvinondinetsa. Yes. varozvi sekuru jaivhi yamuri kurova kwakanaka here. Rega nditaure Ezra. Isusu kana tichitaura nyaya yevaimbi tiri kutaura kuti kazhinji kune vamwe vanosvika pakuti vidway semunyuziki yangu isingarizwi. Unoziva kana presenter kana kuti DJ ari pamhepo arikuda kuti akaridzawo chinhu chinonzwika nevanhu naiye wasumuka kureva kuti inini vaimbi kwamuri ikoko ridzai zvinhu zvinonzwika kuitira kuti panoridzwawo pamhepo zvinonzwikawo vanhu vobva vasumukawo kuitira kuti kana zvakafanira kubhejera timu isingagoni nione kuti unza uzivi chokubhejera ridza zvinhu zvakanaka zvinonzwika quality saka zvandaona kutaura pamusoro pesong tira nezvemeseji Zimbabwe vangani vari kuvengwa but vachiziva kuti chandiri kuvengerwa inini handichizive paribe imeseji kai ndo zvinhu zvatoda izvozvizvi kuti kana uchiridza masong isa meseji inogamuchirwa nevanhu inobatsira vanhu kunyange ari kuvenga wacho munhu asina mhosva anogotekosa kuti zvataurwa nambita izvi but wai ndichivenga munhu asina chakanditadzira regai ndimuregerere varipo watosunungurwa nekuda kwesong kuda kuti meseji yabhadhara yashanda aiwa Murozvi vakarova Murozvi vakafamba havakafamba mwana bela ita mowa kugokwe amene alibe dzetse samwa mowa mainosa padhangwe sanzi vapindira zvikanzi seEzra auto adabhozhongora zvikanzi kwachita mowa kugokwe anenge asina datya haasi kumwa doro amene alibe dzetse samwa mowa alibe dzetse samwa mowa kwachita mowa kudo kwachita mowa kugokwe alibe dzetse samwa mowa tanzwa chemukomana wepagokwe apo zvikanzi hazvina kumira mushe anofamba nematatya 50 asi pamatatya 50 pakangoonekwa 1 chete kumba kwake akataura naro akaribvunza kuti ko nhasi uri wega ko vamwe vako 49 vari kupi sekuru one dai raigona kupindura raigona kutotaura dai vamwe vangu vari kwakati mamwe acho 49 anga ari gopi aya zvakaoma 7 minutes past 10 para paNational FM handei nadzo sekuru muchidzi bhozhongona handei nadzo ichokwadi muri yaZimbabwe ndiro mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza wamukaseko wandosheedzera kuti bosi tusakopa kabana akabada chimuti Eastview akabada chimuti ipapo wamukaseko izi hotel of Newgam hariseko memory maribawoko wamukaseko vanoti Peter Zulu hiriseiko timu signora Tize wamukaseko agogo every day is a Friday mukoba ngonisada taura nyaya ndoda kutaura nyaya yekuti even vakuru kubva kuna president vakataura nyaya yekuti nyaya yezvinhu zvinodhaka ledway pasi nazvo zvinokanganisa ramangwana remunhu vamwe vanhu vakadzidzisa vana vavo
vakadzidzisa kudaro iko zvino zvivana vari kutambura vanosora vachidhakwa havachakwanisi kuvaka havachakwanisi kuenda kubasa. Ndiri kuzvitaura kubudikidzira nemhuri yeZimbabwe, mapurisa epawaterforce nezuro achienda kunotora mumwe mutumbi wanga wakafa pane chimwe chitoro chiri panzvimbo yekuwaterforce panonzi paZindoka. Mushure mekuoneka mukomana uyu anozivikanwa achiita zvemadrugs, atsemwa, akatombotorwa iye pachake akanzi iye akatorwa nemota mapurisa vachinzi vari kuenda kurehab, vatakurwa kudaro akasvika mutauni akatiza akadzoka zvakare achiti ndakangwara ini ndavatiza ndakangwara ndavatiza. Nhasi uno nenyaya dzekudhakwa azoonekwa akafa ari panzvimbo yepaZindokwa nezuro mapurisa akatonotora mutumbi uripo ipapo nenyaya dzekuita sei dzekudhakwa. Veukama vachisvika itaura nevamwe vanhu ipapo vanoti takambozama nepatinogona napo but zvainetsa hatizivi kuti maari manga maita sei nenyaya dzekudhakwa. Saka ikurudziro iri kutaura nevamwe vanhu zvakare kuti vanhu vanotora zvinodhaka vedu wei dai mambosiyana nazvo nokuti zvinodhaka zvinokonzeresa, zvinouraya, zvinokupinza muna taisireva. Kana uine mhuri inogona kuita sei kutokanganisika zvakare. Zvakaitika nezuro panzvimbo yewaterforce paZindoka pawaterforce ndo patogara tichitaura kashoko mazuva osandetika kuti pasine zvinodhaka we say no to drugs. Sekuru baba Isabel kuti hazvina kunaka. Mufunge ritoriko doro rakatogadzirwa rinotovhenekwa rakanaka rinototenderwa zviri pamutemo uyezve rinototengeswa pachena kune mabhizimusi akatopiwa tsamba vanotori nemalicense achona. Ukangoona wakunotenga zvinodhaka zvinotengeswa vanhu vachicheuka kana kuti vari murima kana pakawanda ibva waziva kuti wapinda panzvimbo iri wrong. So we say no to drugs panyaya iyoyo tikukana nazo zimenezo ndithu. Akarasikirwa neupenyu mukomana paZindoka pawaterforce atombotorwa ufunge kuti aendeswe kurehabilitation asi akanotiza akati no ndakangwara apa ndigone. Chiona izvazoitika apa torasikirwa neupenyu ipapo. Icho kwadebori yeZimbabwe ndiro mukati mekufamba mukati mekufakaidza wamukatsekwa muchina ripe chidziva hagogo every day is a Friday wamukatsekwa mutirangu star given chimuto akabada kuti tsve wamukatsekwa wanoshedzera kuti waso akabada chimuto kwanza chisiyapo pamwe chete nawaso zvakare paGlenview wanapo akabada chimuto wamukatsekwa wamukati kuti tenda itindo masende muchenge mukuru bosi zvebunyati vakabada chimuto vari pasvisa business center apo chimuto akabada kuti tsve mutara Jesus makanika chawa Joseph Ototsveta Bernard Ototsveta chimuto akabada kuti tsve kwanza ndisiye ndikufamba nacho paka Harare. Hanzi zvaita seiko muguta guru reZimbabwe muHarare sekuru? Mukoma wangu nyaya dzezvibata-bata dzakaoma. Pane nyaya yakatika mukati meguta reHarare. Murume wepamurewa akaita zvaakaita kunonzi kumapako. Akaita bonde nemukadzi wemunhu muri mumba. Aita bonde nemukadzi wemunhu achipedza akataka kurwadziwa pasi peguvhu. Apera kudaro ndobva taka kupera simba. Akuda kubuda mumba ndobva ngopinda mupassage. Asati asvika kuchimbuzi ndobva toitira chimbuzi mupassage. Ndokuzobuda achienda. Anobuda achienda akatobva tofa ipapo. Akabva tofira ipapo. Ndokuzotakurwa ndokuendeswa kumuchari. Nozuro ngachitori zuva rechi5 afa ari mumba. Nhoroondo idzi dzanga dzakutaurwa nemukadzi wemunhu apo ari mukadzi wemunhu waifambidzana naye. Zvakawanda ndizvo toda kunzwa iko zvinozi kuti uyo akutaura zvinhu izvi mukadzi wemunhu. Murume wake azviziva. Munhu angakutsvaga kuti afira pana pasei ndokurohwa nehana ndokuzvitaura kuti ndo zvaitika. Murume wangu anogara kubasa but chaitika ndechekuti ndikakwanisa kukecha murume akapinda mumbamu. Apinda mumbamu ndikamunzwa kuti pasi pegubhu pakurwadza afa kupera simba pandata kuzama kuti abuditse munhu mumba munhu achienda mupaseji ndobva atirunga kuti sei kutozvikanganisa imomo kutozvimesa ipapo achipedza kudara achibva tofa ndokuzotorwa kuendeswa kumochari. So nhasi razuva rechi5 nhasi zuva rechi6 zuva rechi6 hama dzake nyakufa dzakatoudzwa dzakatoziviswa izvo kuti ndo zvakaitika asati avigwa but mumba memumwe murume makafira munhu uyu akangoti achingopedza tanga kurwadziwa pasi peguvhu atanga kupera simba ndobva anzwa kuti uchimbuzi akatega ndibude ndopinda musimba yuchi nokuti imba yaina chimbuzi chiri mukati imomuka but pane chimbuzi chimwe chete chone chiri mukati. Paakabuda kupinda mupaseji achizama kufamba kuti aendepo papedza kupera simba ndobva angogara imomo ndobva atanga kuti kutozvimesa ari imomo achipedza kudaro munhu ndiye sarai achibva afa ari mupaseji imomo akabva angofira imomo afafira imomo. So nyaya yemire ndiyekuti tinzwa kuti murume anova ndiyo baba vemumba nemukadzi wakarusvika papi hama dzemunhu dzichati kudii
murume anova muridzi wemukadzi uyu shoko rakasvika akaudzwa yakatoudzwa tamirira kunzwa kuti achazoti kudii maererano ko idzo hama dzemunhu akanofira ikoko dzichati kudii dziri kupa here mhosva mukadzi uyu akapinza murume aise chikombaumba kana kuti muridzi wemukadzi anopiwa mhosva but muridzi wemukadzi kuti handina chandotoziva ini ndatori munhu aitobirwawo handina chandakaita hapana chandakaita ndaitova munhu aitotadzirwa aitobirwa ende handisi kutoziva kutoti inini kune zvaiitika nemukadzi wangu ende pamukadzi wangu hapana zvandakaita ende hatina kuziva kuti mudzimai uyu kakare kekutanga here here akabvira kare kana kuti postmortem ichazoti kudii pamwe postmortem ichataura vachaona ndo yamirira vanhu vana chiremba vachati aiwa munhu ashaya nezvakati asi mashoko akawanda ari kuti vanhu dzidzai kupinda dzimba dzenyu, dzidzai kutamba nevanhu venyu, dzidzai kuroora, dzidzai kubisa pfuma, dzidzai kubisa pfuma, wotamba nemunhu wako, kwete kungoenda muchikuita gwakumukwaku muchifamba muchienda muchiita zvamuri kuita. Usabate mudzimai umwe magetsi aya. But apatisi kuziva kuti chakauraya munhu inyaya here yekuti mukadzi ane zvakaitwa nokuti asiri zvabuda ende murume wamukadzi wemukadzi ari kutovhundukawo kuti chii chakaitika. So mudzimai naye ari kutovhundukawo kuti chii chakaitika nekuti dziri rake manje mabudiro razoita pachina razobuda nenzira yange. Ende hatisi kuziva kuti kana mukadzi akagadzirwa kana yange iri tsika yemukadzi uyu vangani vakafa uyu afira panzvimbo kana kuti akagadzirwa vangani vakanofira kumberi kafira mberi hatizivi kuti vangani nekuti hatisi kuziva kuti misika wai akaitanga rini ende anga munhu wechingani uyezve vese vaangainavo vese vainofa here kana vakafa vangani ende vakanofira kupi. So tichaziva ipapo tichazonzwa panapa nyaya dzacho dzopera sei. Hanzi sekuru Bozhongora musakanganwe nyaya yabusinessman uya wekurwizi takachibata chimuti kwatsiga kumacheke uko ndinodzi baba Bernard. Sekuru hanzi pane nyaya yabusinessman wekurwizi musaikanganwe. Ichokwadi ichocho nhasi hatina update yayo but tiri kufamba nayo zuva nezuva tichienda. Nhasi handina update yayo yandinayo but painenge yasvika ndichange ndichikuudza chikonzero tikati tiri kufamba nayo kunosvika yapera yeumwe businessman akawanika ari padziva panova ndipo pakazowanikwa ine family ine vanhu 7 vakashayikwa vachiita zvekungodisappear. Havasi kuziva wakafirwa nekwavakaenda vane mafoni haachaiti but pakazouya mubatsiri mushure mekunge kune 1 apedzisira kufa akati handei kurwizi kundo kune dambudziko kwandiri kuona kune zvese. Vachisvika ipapo vakaona chinhu chichibuda mumvura chiita senge ngwena chichifamba kubva pakati perwizi chichiuya kuvanhu kwasara 10 meters kana 10-15 meters kusvika kunze. Vachibva vaona pamusoro pehembe chinhu chaiva vachachiona pamusoro pemvura vakungoona hembe dzayangamara. Hembe idzo dzakazoonekwa kuti ndedzemunhu akashayikwa 2013. Munhu akashayikwa 2013. Hembe ndio dzakuwanika ipapo. Mangwana achino kuchibva kwazoonekwa businessman akagara kurwizi ikoko akagara padombo but pasaidi pake paine doro but iye asingamwe doro. Motokari dzake dzakafanana nemota hombe dzinofamba kubva kune imwe nyika ichienda kune imwe nyika dzichitakura zvinhu zvakafanana nematrucks dzichinzi dzamira kwese madriver ari kuti iyo ari kungoona munhu mukati dzakagara pasiti pake kana papassenger seat mota dzichafamba. Mumwe munhu akanga anoda kukesha katende kana kuba pamotokari iyi achibva azoonekwa akadonha ari pasi akatofa ari pasaidi anosusa kuti chii chakaitika. Sekuru papa mira ipapo sekuru. Yes. Zvandiwandira zarema ziri kubwera too much kunge mvura iri kunaya mvura yemvumbi mati businessman uyu handiti pane chinhu chakaonekwa chichifamba mumvura ichokwadi pamusoro kuita kunge ngwena kuita kunge garwe ichokwadi time pepe kwakuzoonekwa dzango hembe dzakayangamara pamusoro dziri kuflota but chinhu chicho chamira hembe dzakaramba dzichiflota kusvika dzasvika kuvanhu vachinoona hembe veukama rubudzi kuti ichokwadi hembe idzi ndedzanenge but ndiyakatekwa kushekwa gore rakati but apa pavakafamba vachienda parwizi apa vakaenda nenyaya yemunhu achangopedzisira but achiti veniwe vanhu vari kungopera vachingoenda mangwana achiona kukazoonekwa business akagara aripo ipapo ari padombo akaisa paindi rekoko redoro but iye hamwe doro kuswera mangwana achiona akazoonekwa iye nemukadzi wake nemwana wake vari parwizi ipapo vachitoriwo nomubatsiri but mudhara yebusinessman anga akadorwa achitodirwa mvura ipapo. Vanhu pavakasvika ipapo vakatanga kuudzwa nemubatsiri kunzi endai kurwizi munoona but endai munokanda hembe dzeze ikoko pane zvoda kuitika. Vachinosvika mangwana makuseni vari kuona businessman iweyo aripo parwizi nemwana wake nemukadzi wake vari kuninga kuti dabira rikuzama kuvhara zviya zviri kuitika but akakadonha ari ipapo akanzi ibva ikoko. Saka izvezvi ndakamirira kunzwa kuti paakaonekwa akadonha ipapo veukama vakabva kavasa ikoko yapapi nyaya yacho paakambenge adonha chii changa chichiitika uko kumatrucks ake kumagonyeti kumarori akamira variko vakomana vane musikahwa vavai vanobva vasvika vaida kuvhura tende kuti vatraye kuba zviri vari kungonorovera pane zvakaipa kudhara bata magesi. Icho chiri kuda ndimi sekuru chiri kuda ndimi icho piorota
miles payini pasapitani pro afana tusipekeshana mtura imam jumanda wakachiwemba communicates sipiniti horomite dainora shiwiripini wakachwem sipiniti horomite dainoroshim akeroshim hairi ridi businessman kukomoka munthu kukomoka ndo patisikaziye kuti kukomoka kauchiko iye aite nemubatsiri wake koseya akaenda kurwizi ari ega pati pakutanga pakaenda nefamily ende pakaenda family yekutanga iye akatoti handisi kuendako ndichakupai motokari ndodira mafuta kuti mufambire nyaya idzi nokuti vanhu vakawanda vashayikwa inisa businessman ndiri kushayidzwa kwakati motokari yangu yafira kwakati ndiri kumhanya kune chigaya kwakati saka imi mufambira dzese zvinenge zvaitika mozondiudza but iye akazotaura mubatsiri achiyedzera kuti mukama wenyu ndiani akadai ndiye ari kukonzeresa aitozviziva kuti ndiye aitoziva zvake kokuzoenda kuzowanikwa aine doro iye achizikamwe kuti doro rege ndimbotengesa mhuri yezimbabwe tiri kudzoka manje tiri kubwera hosanena seezraundo ticha vasina shamo alongside bozhongora baba Isabel tiri kudzibozhongora nhau dzacho hapana chekumirira regai titange kusimbisa panapa bosa zvemunyati pasvisva business center Shamba Road mangwana chinenge chakaputika baba Isabel zvezvo kuti bosi zvemunyati mangwana tinenge chiripo live chiripo ipapo right muchanoona vachipinda pastage vachitamba kasemuka nonzi ubaba tavaona avo ndi baba vedu tavaona avo ndi baba tavaona avo ndi baba vedu tavaona mangwana vanenge varipo vachimirira ubaba hwacho chinenge chiripo live ipapo pane murandakadzi anonzi vachiyeraka vanobika varipo ipapo vanorova magunanzi vanenge varipo ipapo inenge iri National FM versus Radio Zimbabwe toseibumburudza ariko vari vadefenders havapinde isi ndichipinda ndiri kuedza kufunga kuti ndiani angatombozame kuvhundutsira ndiani kune maplayers kuti mafaiti mafaiti aiwa ndipe mafaiti nakumumaka mafaiti ari kufrandi andi ari kubheka idefender indakana ndistriker ndomutenga ndafunga kuti umwe ndiani JB manje nditezvara manje ndikamunzenga manje handizoripisa andipe inini kunoko ndipei kunoku JB sure manje baba pane murume ari kungoshedzera kuti ndiri kuya ndopinda muground anonzi Talent Chimutambwe bope ari paZimbabwe Media Commission apa mabatiro anoita chimuti mukoma wangu mukoma Talent vanobata chimuti rimwe zvekutika zvikanzi mukanditendera kupindawo muground ndechingorova mahedha Talent Chimutambwe bope uyu weZimbabwe Media Commission but munyori futi munyori andika kunyora newspaper ipapo isu tirangu mudongo chikunyora magobhora edu chete ozodisa pa front page sando kuna Talent Chimutambwe bope rikiti sando kuna bose zvemunyati pasvisva business center along Shamba Road mangwana the clash of the titans National FM versus Radio Zimbabwe paka Hurungwe hanzi zvaita sei kuHurungwe mukoma wangu Ezra nyaya iri kuHurungwe inorwadza inosuwisa kutaura kuno kwatiri kuti kune rufu rwave ne1 week asi rufu rino 1 week iri murandakadzi akafa anove mai vachikuru vane mari kuonekwa ndeiwo 57 years sokuberekwa amai ava mafiro vakaita ndiye kuti vane mwanakomana wavo akaroora vakaita vanonokona kuita ivo vashanu but vane second born yavo inove mwana mukomana nokuti vana vanakomana vangani vaviri mwana mukomana uyu akaroora aroora mwanakomana uyu achibva ati iye ndakura mama regai ndimboenda kunotsvaga pangu pekunogara but amai vakambotaura mashoko ekuti ndakakudzidzisa unofanira kubva pano pamba pangu panapa ndakuti chienda nokuti ndichiri kuda kushandirwa newe kana waroora unenge wane mukadzi anenge achitaurawo zvimwe zvokuti ndofanira kusununguka kupinda mumba mangu mandinotsvaira nokugadzira ndega pasina anondi uyo nokuti ndaa munhu mukuru wona iko zvinozvi ndaane vana vaviri pavana vaviri ndoramba ine ndiri pasi pomumwe mukadzi kunyange vari vamwene
mwanakomana achibva tsvage mbakati mama ndikuenda kunana tete ndikukumbira kuti ndivake upangu but akanopiwa pfuwa rikuratidza kuti iye ategeswa zvokuti akuenda pamba pake aenda pamba pake pakaratidzwa nababa vake akunovaka ipapo amai vake vari kumbogera vasvikena zuva rimwe chete kusvikira adzokera kumadzitete ndinokwanisa here kuvaka but amai vangu vasati vambosvika pamba baba vari kusvika vega ndinorarama sei amai vangu vasikasviki pamba pangu nokuti kune vazukuru mwanakomana anga akuti kana iye akuenda nemukadzi wake kugadzira paruvanzi kutema nekuvaka kwavari kuita vazukuru vaenda kunosiyiwa kumba kwa amai vaenda kunosiyiwa kumba kwa amai amai vaitira kuti andipo pane kwandiri kuenda but vakazotarisa kumba kwa amai variona variko pasina kwavaita chinova chiratidzo chokuti vatoramba kusara nevana kuramba kuti nyaya yaakaitire kunotsvaga pekunogara kwake achibva pamba pevabereke amai vanga vatoramba kuti kwaiti handizvidi uchiri mwana wangu gara pano ndimbodya kushanda kwako nekuita kwako kwese simba rako ndichiri kuda kwandiri vakaritaura zviri pachena kuti haunekwawa kuti wakuenda ndakakudzidzisa inini nekuda kuti ndichiri kuda kushandirwa newe sakura kuti kwauri kuda kuenda kunovakako neni ina ndiswisa chidhindo ikoko kusvikira vataura mashoko ekuti kana riri simba remukadzi imboita kuti mukadzi aende kumba kwavo handina kuti murambe ngaaende kumba kwavo kana wazobva pano mozoenda kunogara mese asi pari zvino ndichiri kuda pano then oroshiwiri benefo wakachwemba communication hei zvadaro mwanakomana akaenda ndokunogara ipapo mwanakomana akaitaka kuvaka dzimba dzake ndokuisa zvidhino zvake zvisina kupiswa kusvikira dzimba dzake dzavaka ndokuisa kitchen yake ndokuisa bedroom yake ndokutaka kugara ipapo mhuri yezimbabwe mwana uyu akataka kugara muna january iko zvino zviri munani tamuna May wamwedzi wechishanu right ane 2 weeks mwana wake achibva tanga kuita kurwara kuita zve zvekuti ndiri kuona nyoka mwana ane 5 years akutotanga kutomhanya ndo first born paanenge achitiza anoenda kunobata mai vake nguva yari kubatwa namai vake anobva aoma kubuditsa maziso kuisa muromo pasaidi akubuda masiriri obva atizi time wanzi kuizai sauti nevamwe itai seiko obva atizi mangwana ndizvozvo dzimwe dzenguva anenge achitoti mbuya moda kundiurayirei ari kutaura mbuya vake kusvikira mwanakomana uyo audza veukama hwake veukama vakashevedzera mashoko ekuti inzwa munhu ari kutaurwa nemwana wako ndaamai vako amai vako haizi hama yako hatikwanisi kugara navo pasi tichivaudza kuti ona zviri kuitika tinonzi izvo tavananga tavapuma uroi totangira papi zvaari kutaura iye ari kutsvaga vabatsiri vanongouya azvisi kudayira kusvikira mubatsiri ataura mashoko ekuti apa pari kudiwa kuti ivo amai vauye toda kukubatsira vabereki vako varipo iwe baba naamai but itai kuti imimi mushevedze hama dzaamai ava vange varipo pari kubatsirwa musukuru wavo vachibva vashevedzwa pavakauya amai vakataura mashoko ekuti kana muchida kuti tibatsirwe ndiripo uyai kuno kuimimi nehama dzangu ini ndatende kumba kwemwana wangu hama dzikati aiwa kada rundinyadzisezve zvikanzi aiwa ngavauye kuno hama dzikati okay po chikakosha musukuru iwewe mwana hatingasimudze amai chiuya kumba kwaamai vako nemubatsiri azobatsira ndobva vaenda ikoko inzwa izimbabwe zvakaitika mwana aripo ipapo zvikanzi ineni zvatoda kuita panapa ngatigarei panapa pane zvinoitika mubatsiri paakaenda 1 day hapana chaitika 2 days hapana chaitika hazvichatomira zvichaendi nekuti pane zvoda kuitika ameno zvakaitwa nemunhu uyu ndobva zvakonzeresa zvoga ndokutanga izvo kushungurudza amai ava zvashungurudza amai ava ndokuzvidzora ndobva zvaenda kumwana mwana atanga kuchema vanhu vakaungana zvikanzi ngatiite mitingi vanhu vari pamitingi ipapo ndobva zvitanga kumwana gogo nyaya dzenzvimbo dzakafanana nechinhoi karoi tichipinda munanaka musamba karuma kune nyaya dziriko dzinotaurwa panyaya dzandafambira kunzvimbo iyi dzezvishiri dzekuti mwana anogona kuti pane zvandiri kuona achitaura mazita ekuti akabvunzwa kuti ndiwe ani anoti ndini mai vangu ndivanhengi tatumwa pano achidzokera tisino nyama kusaidhi ikokoko nyaya idzodzi dzakawanda mwana akabva dzinomubatsiri ndiwani iwewe vari kutaura mazita 666 nhengi nanhengi nanhengi 3 vakataurwa pavana ava pavanhu vaitaura pamwana vamwe vana vevamwe vanhu vakafa vaitaura pamwana uyo ndichiti ndini nhengi nanhengi nanhengi tatumwa namama vakati iyi nyama iyi hatiisiye iyi mama wenyu anonzani mwana uyu ane 5 years aitaura mbuya vakamubereka nezita rekutanga
vanhu varipo zvikanzi nive ukama wamaya mwana atumwoyo mwana atipirwoyo kuti ataure mashoko aya nekuti mwana uyu namai vake havawirirani. Zvikanzi nemubatsiri wowo atipirwa right. Regai ndibvunze mubvunzo right, mwana uyu anoziva here amai vakabereka amai vababa vake kureva mbuya vake mai vababa vake vapenyu mai vakabereka amai vaamai vababa vake anovaziva here. Zvikanzi kana kutovaona hana tovaona. Zvikanzi iwewe baba vako amai vako ndiani? Ndinhengi. Amai vako vakaberekwa nani? Fe apinza zita baba sezvariri mutipo wawo wakati. Ewe ari kutotaura kuti isusu titori vazukuru vakaberekwa kubva kuna amai vaamai vavo. Sekuru andiriya simudza mubhadha tirove pakatsikatsi andiriya simudza mubhadha tirove pakatsikatsi iwe andiriya iwe simudza mubhadha tirove pakatsikatsi simudza mubhadha pakatsikatsi simudza mubhadha pakatsikatsi. amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde chekesa msutu yekumagunde kufamba uko mwana achitaura mazita sezvazviri. Zvikanzi mazvinzwa amai vachibva simuka ipapo. Zvikanzi mashoko andiri kutaura ndimazive aya wangu izvo zvakaitika. Zvikanzi mubatsira amai mukabva pano zvandakuita pana painini ndezvekuti takuda kubatsira mwana ushu but vanhu vari kutaura pavana ava vachiti tatumwa tiri vana vanhengi kwavanga vachifanira kudzokera takuti vatsokere ikoko. Asi imi mikenda kuriko kwamunogara hamuzi kukupinda chikonzero takukupeseneresa ine zvinhu zviri kutaura apa. Anditi hamuzvizivi, handizvizivi, but kana zvichigara kumba kwenyu takuzozvipesanisa. Amai vachibva apo vachipesana vachienda nehama dzavo kumba kwavo vachingosvika amai tuku amai mututu ropa mumuromo ropa munzeve amai vachibva vashayika kuribe muntu amai vachibva vafa vachibva vashaya ndokutakurwa amai vachiri kudziya ndokuendesa kuchipatara. Zvikanzi munhu wamai naye panapa akafa kudhara. Apinda muchipatara kudaro vari ikoko hama dzaamai ava dzichibva dzatofunga kuti tino urombo kuno kuamai vafa but tatiti kuzivise mwana kuti wauraya amai vako. iwe ihama dzamai dzakutotsoma muzukuru. Tatiti kuzivise kuti amai vatamhanya navo kuchipatara vashayika but tatiti kuzivise kuti wauraya amai vako. Isusu vanasekuru vachibva kuchipatara ndobva vaenda kumba kwavo. Mwana ari kumba kwavo mutumbi kuzvinozvine uri moshari kutaura kwatiri kuita havasati vaviga mutumbi uri hapana ari kutaura nevamwe but mubatsiri ari kuti yezve imba iyoyo amai ava haipindiki. Inzwai ndikuudzai mhuri yeZimbabwe amai ava vane murume mupenyu. Baba vacho vakatotema pamba vasi kugarika. baba vakatobva pamba hapasi kugarika. nyaya dzese dzazoitika baba vabva idzi hapasi kugarika. ko sekuru muzukuru uya wekuti go zvadai iko zvino zvipo pakakuti takutumira zvinhu zvikubva kwenyu ndokwazvichagara bo muzukuru but imimi kana muchinja hamusisi zvenyu kana makachiza muchitamba mese but kwazvakuenda kana kuriko kwamunogara mukasvika koko hamuchawirirana zvatiri kuita panapa muchanzi muri kutitengesa ndimi mangapeda kutikuvadzisa wai mabvuma kuenda kune vanhu ivavo. Saka amai vari mumochari asati vaviga pachine makakatano hama dzavo dzakatoramwa pane imwe nyaya zvakare iri kuseri yakamirirwa nevanhu. Mhepo painge ichitaura pamwana yange ichitaura kuti ndini nhengi nanhengi vanhu vari kutaura vachinzi ndini nanhengika vana vevamwe vanhu vakafa vari kugara munzvimbo imomo. Vana vevamwe vanhu vakafa vari kugara munzvimbo imomo vari kutonzi vakashandiswa namai ava. 0713938538 0713938538 unoiona senyaya fona titaure but zvandoda kubvunza inini nzvimbo dziri kukaroi tibatsiriwo panyaya yezvinoitika zvekuti vana vakarwara kana kuti munhu akarwara anokwanisa kutaura achiti ndini nhengi ndatumwa namama vangu ndatumwa nababa vangu tanzi tidzoke zvakati. Pazvinenge zvichiitika zvinhu izvi nichii chinenge chichimboitika anenge achitaura ipapo ndiani zviriko kunzvimbo dzandataura idzi kuhurungu uku
ndokwasakawanda. Right, 0718692244 0718692244 anditika yes ndo namba dzekukanda iri WhatsApp message anditika asikana uchida kufona kupinda pamhepo direct 0713938538 anzi na misha kichitanda Bosley 02 zvikanzi hurungwe itori gokwe light chaiyo loud and clear. Right gatone pana paka 0718692244 asi manzo pana pasekuru ka mvunzo apa ndokuti kana uchinge waisa rukawo pamudzimai wako iwe ukafuma wakafa rukuramba ruchiri active rikati rwatofawo apa tauda kutsvaga vana Nephias Chimbowa ndo pavanotaura ndo magodobori apa ana gogo nancholo ana gogo chioro utatiuze kuti ukangoponya rukawo muntu kungomwarira mwamuna rukawo rwamwarira futi oro kuti rukawo ruramba ruri active mudzimai anosara ari singu iwe washayaka asi anchingori parukawo runooneka kunganga chetere ana madzibaba vaona here aiwa avaisewo here rukawo uyezvo avagoni kuzoroyonora kubvisa here mapasword akadai aya. Alright, so nthawi ziri pa 1 minute past 4 pa National FM, 1 minute past 11 pano pa National, ko 1 minute past 4 ndaiwana kupi aiwa ndavhiringidzwa nehurungu rukawo magwira ntchito nzithu pa National mthawi zathu zafika pa 11 minutes past 11 inzwa inguva sekuru 11 minutes past 11 mwana mdara 1 yes 11 minutes past 11 even asingagoni wachi apa ndope kugona wapo nyanga ukatanga uchiverengera kubva ku left kuenda ku right zvinongotaura zvimwe chete 11 minutes past 11 ukabva ku right kuenda ku left 11 minutes past 11 ndo pana Israel Tembo apa ndo pavanogona apa Van Gaal apa anoigona wachi apa ikangoti 12 past akutorasika Van Gaal apa anopagona apa Rebecca Foster ndo pake futi wati ari kupi maze reverse mazano ari kukariba ani muzungu ka ari mumanzi ari zi ndakamuona apa panapa panonzi pachi noti shotere pekupedzesera apa tichienda kukaroya apa panyapira anga aripo irodi yekuenda kukariba ka muzungu aiwe ukafunga kuti muzungu uja achigara kumahotera kuya kumvura kumahombe kopi zviri kuenderana achenjere kuti akusanduka kuita njuzu anokuita njuzu ikozinozi musati Rebecca Foster murungu kumachobeka aiwa murungu wokariba Rebecca Foster murungu wokariba so sekuru zvatakuda kuti panapa toda kuwinisa matickets maviri yes kumunhu umwe chete anenge agona kupindura mubvunzo une chekuita nemutambo weDynamos versus Caps United or Caps United versus Dynamos, the Harare Derby uchange uriko kunhandare yeRufaro Stadium anditika yes apa weekend paka kusura mangwana musi weSunday musi wa 10 May 2026 anditika mutambo wachakupai live zvakare pano pachimtengo nditu National FM. So sekuru pane mubvunzo watoda kungovhunza wakachipa boss nhasi Friday wakachipa kuna anoziva Ezra unokuda kusachipa kuna Van Gaal sure Van Gaal ko Peter Zulu Peter Zulu anokuziva Chelsea chete baba Miriam kokocherani makazi akuti kwachita mwana winango wachituka uko kuti banzi kuna miracle aminijara baba tuka okay, so vanoziva mutambo webhora muZimbabwe anditika 0713938533 tovataendera mberi ka tokupa matickets tovataendera mberi nekudzibhozhongora nyaya dzacho 0713938538 sekuru baba Isabel famba nayo icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mudiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzira zviri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe ndiro zoti munenge makachibata muri kwati famba nacho chikonzero charemera dzinza paka seyezauto ndapindira kwa gutu Chief Chitsa Sabhuku Mubaiwa iyi Gutu District Magombedzi Business Center. Nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndeyekuti kuna amai vakarwarirwa nemwana ane 2 years kuberekwa vakafamba kumaprofita pamwe chete nemurume wavo vakaenda kunonzi kubhowera vachitsvaga charwarisa mwana wavo vakasvika kune mumwe mubatsirisi muprofita akavaudza kuti zvamafambiro hapana nokuti mwana uyu atofa. Vaudzwa kuti mwana atofa kudaro vave kudzoka kumba kubva kubhowera munzira vakateerwa nemapere kune rimwe svikibere rakatosvika pakuti pakabuda izwi rokutaura richiti tipe nyama iyo richitaura bere murume nemukadzi vachibva takakutisa kunosvika kumba kwamapasi 7 dzemanheru vanhu vakasvika vachiudzwa kuti tine urombo mwana watanga taenda naye
ashayika vanhu vachibva varara panhamo vari panhamo kudaro mangwana vakaenda kunoviga mwana uyu avigwa kudaro mukoma wangu mangwana kuseni after vavigwa paguva remwana uyu pakaonekwa paine mbudzi yakafa bharizero ichiratidza kuti yakadyiwa nemapere mbudzi yakafa ichiratidza kuti yakadyiwa nemapere muridzi wembudzi iyi haaziriye wepamba apa pakaitika rufu achibva ati sezvo yadyiwa nemapere ungoita kuti vanhu vaite usavi vadye mbudzi ichibva ichidyiwa parufu payakadyiwa parufu vese vakadya izvozvo vari kurwara vese vakadya vari kurwara ndiri kukumbira mhuri yezimbabwe kwandataura gutu magombedze chief chitsa sabhuku mubayiwa ndo makaitika nyaya ishi gutu kwa magombedzo yese chifani chitsa sabhuku mubayiwa bere rakasvika pakutaura kuti tipe nyama iyo amai nemwana baba nemudzimai wavo vakatanga kumhanya vakabereka mutumbi wairatidza kuti mutumbi watopera vachinosvika kumba vachinozivisa vanhu mapere anga chikochema achinzwika mangwana makuseni vari kuona vachinoviga mwana achizovigwa panoti tinotarisa kuguva kwemwana vari kuona kuguva kwemwana kuine mbudzi yakafa but tinotaridza kuti yakaita sei yakadyiwa nebere but amhino zvakaita vanhu kuti vana kunzwisisa sei kuda kudya mbudzi iyi nokuti muridzi akaudzwa kuti mbudzi yako yakafa but tiri kuona sekuti yakaita sei yakadyiwa nebere but iri paguva remwana vanhu vachibva vese vakadya mbudzi iyi vari kurwara sekuru unuhwai hwekuti matoona kuti mbudzi matoudzwa kunzi apa mafiro ayo inenge yakadyiwa nebere ende iri panzvimbo isina kujairika isina kufanira ende vanhu makaudzwa kuti patakabva nemwana uyu izwi rakabuda pabere kuti tipei nyama iyo but tichiona kuti ibere iro tikamhanya mbudzi yofa imotora nyama yacho mobva madya kuemba kudya hazvina kutanga kuitika nhasi kwana madhambosi chenge masara zvakaitika kwachenda mbuya zvakaitika mombe yegore riya riya yekuzofa pambedha iyayi yakadyiwa nyama kaiyayi vanhu vakadya nyama mombe yakafira pai pabhedha sekuru one nzvimbo dziri kuwanikwa nyama inzvimbo zina kujairika mubhedha nzvimbo yekurarira powanikwa paine mombe nekukura kwakaita mombe kana vakasingazive gore riya zvakaitika ndezvekuti amai vagara pamba vari vega vakanzwa mombe ichikwenya inoenda pamudhuri yonokwenya ichikwiza muviri wayo kana kuenda pamuti ivo vakanga vari mumba ndobva yasvika pamudhuri ndokutanga kuti asenge iri kukweshera paimba vakati imba yangu inodonhedzwa vachibuda panze vachingoti panze vari kutenderera seri kwemba mombe ichibva yatsamwa ndokutanga kuvatevera amai vakatiza vachienda pai vachitiza pamba vana kupinda mumba vakabva vatiza vachienda kunext door vachienda kunext door chizochokaona mumba hakuchisina vakati mombe yanga ichida kunditunga ichinidzingirira vanhu vachidzokera kumba chirega ndinopinda mumba vari kunopinda mumba kudai so mombe ichaonekwa vari kuona mombe itori pamubhedha yakatofa yacho yanga ichivatandalisa iyo yakatofa iri pamubhedha nyama iyo mombe yacho yakatodyiwa nyama vakomana vachibva vati haiwa isusu yakapinda sei mumba nekukura kwayo kokuzogona kuziva kuti apa panorarwa tasa iyo isiya nhasi yakutokwanisa kuma 5-6 years iyi 5-6 years saka tiri kuti isusu imombe inyama yakawanikwa panzvimbo isina kufanira isina kujairika ndakakwanisa kuenda kwachenda mbuya chifi vakafa vasati vafa ndikanosvika pamba pavo vakati bosho wauye ndakati ndauye zikazi vahwanaya sekuru vahwanaya mombe yakawanikwa iri pambedha yakafa isina kujaira apa yamboa ichitunga munhu 1 mumba mombe yakambopinda mumba 2 pambedha yobva yafa yambokwana sei asi yamboita simba iri kudzingirira munhu aifanira kufa ndimai vaitandaniswa asi iyo mombe ndo apo mai vakazodzoka vachiperekedzwa kuti handi yetoroona hamungadzingirira Baba Isabel akamsekero aka Baba Isabel papa famba nadzo anditika ichokwadi muri yeZimbabwe sekuziva kwenyu zvatanga tiri mukati mekutaura izvi aiwaka zviri kuitika munzvimbo saka isusu pana panyaya tiri kukumbira panapa ndiye kuti sokufunga kwenyu muri yeZimbabwe vanhu ava vari kunetseka nezvakaitika izvi kuti bere ringatevera munhu rozodya zvakare mbudzi
mbudzi wanika iri paguwa tinofanira kuti tiite sei vanhu vari kutotsvaka kuti tinongonzwa kuti kuna vanhu vanobatsira kuti sei kana variko vanogona kubatsira mhuri iyi iri kukumbira kuti ibatsirwe mhuri iri kukumbira rubatsiro nekuda kwekuti inhau inosuwisa nekuti apa panga paita chidambudziko nekuda kwekuti pari kutouya mhuka yatoziva kuti haitauri mhuka hadzitauri asi bere riri kunzwika richotaura kuti tipe nyama iyo kureva kuti paifanira kutoita rufu izauti tomboti ndimi muzukuru wasekuru huku iya munochengeta pamba yongonzwika kuti yataura kuti tipe nyama iyo kana ngoti ndiri kukumbirawo chikafu chete ndine nyota iyo nzvimbo yekumwira mvura inoiziva nekutogara tichiipa mvura aiwa chero ichiiziva but inotaura emira dzinza paka pagutu ngatipinde pagutu apo kumasvingo hanzi kudiko mdhara chekumasvingo papa chakamira chakadai oishi handizivi kuti mukomana anonzi iye Joseph Cheta the Ottoman mukomana kana kuti ndimisa magesi anobva pachikwana kuti ndokumusha kwake here kana kuti nekuti pose pandirongoti gutu ndinomona achivhunduka ndokumaraini kwake Cheta inzwe mukoma wangu Ezaudu paita nyaya yemukomana akabatwa aine zvipfeko zvevanhukadzi vamubata vanhu ava vakasvika pakuti mwana uyu akusvika kurohwa zvikanzi ndinokumbira kuti muende neni kumba kwedu kunova ndokuna mbuya vangu amai vababa vaanogara navo achitaura mukomana uyu anoti inini pachangu ndinotumwa nambuya kuti nhasi enda pakati unotora nhasi enda pakati unotora ende mese makaenda mushoma makakuta makadzoka sina chinhu hembe idzi kana vachinge vadzitora hembe dzemukati kwanzi tinodziwacha nemushonga tobva tadzi aina nemushonga right kana vadaro vane hembe dzavanozopfekawo manheru iwo hembe dzinopfekwa nambuya ndo hembe dzanopfekawo zvakare dziri hembe dzemukati wabva vabuda vakufamba usiku vachienda mwana anotaura achiti iye patinofamba ndenge ndakatungamirirwa nambuya tikasvika pamba pevanhu nguva yekuti kupinda pamba pevanhu ini ndo pandiropepukira kana ndo pandirogumira kuziva ndinotozoziva mangwana takumba handizozivi takaenda kupi takaita nezvei baba Isabel mati nhumbi dziya dzemukati vanozodzitora vonodziwacha nemushonga kudziwacha nemushonga ezini kuwacha nesipo here kana kuti mushonga chauroyi vodzi aina kuti nechi nemushonga ende kana vakubuda kufamba vachienda vane hembe dzemukati dzanopfeka vadonzi vanopfeka mbuya nemuzukuru vanopfeka mapensi apa muzukuru komana anozobuda usiku nambuya vakapfeka nhumbi dziya hatisati toguma kwatiri kuenda vapfeka hembe dzedza muzukuru anopfeka penti opfeka pitcoat kana kuti tight dzemukati zvezve vapfeka kudaro vanobva vabuda vachibva vaenda right pane mashoko akambobuda kuti wona izera rine mukomana uyu 17 years asi mukomana uyu anorara mubedroom imwe chete nambuya vake ndobva yaita nyaya yange ichingotaura muvanhu mukomana akazosvika pakutaura zuva iri achiti izvezvi inini but zvazviri mukati mekuitika takatiri mukadzi nemurume mumba umu saka vanhu vakaguma vazviziva ini ndinda kutoramba asi mbuya vanga vandikumbira ini kuti vari kuda mwanasikana asi mwanasikana uyu ini ndinofanira kuvapa semurume wavo apo mukomana uyu amai ava uyu mukomana uyu mwana wemwanasikana waamai ava mwana wemukwasha muzukuru mwana wemukwasha wavari kuti vari kuda kuti vaite mwanasikana nemwana uyu ende mbuya wamakore avo andoshamisa because vane 68 years handizivi kuti 68 years yakatomaura kazhinji kacho kureva kuti kana ivo vari kuda kupiwa mwana musikana nemukomana ne17 years ivo vane 68 years tsoro yacho haisi kubuda so ndio matauriro emwana so nyaya iyi yakakwanisa kuti iendese kwamambo ikaendeswa kwasabhuku vamwe vachibva vazoenda kumapurisa mapurisa achibva vati tiri kukumbira kuti mumboenda munogara pasi mutaurirana so tamirira kuti tinzwe kuti asi iwo maonero avo vari kuona sekuti vanenge vatongi nyaya vari kuzizazeza
nokuti nyaya iri ngonzi amukwanisi kugara pasi mutaurirani. Baba Isabel, amukwanisi kugara pasi mutaurirani. mai vemwana mukomana uyu vari kupi vanova mwana wambuya? vatori mukadzi wakatororwa kwani kwaari. Vane kwavari Samuel. iyo ndivanogara nemwana Vanogara pamba vari to. Saka vari kutonga nyaya ndo vari kuti garai pasi mutaurirani but inombopiwa date. Mwana uyu vanga vachida kumupiwa kuti vagotakura pamuviri panyama here vada kumupiwa pamweya? No, mukomana chaanoziva anotoziva panyama kuti kana munhu achinzi ndoda mwana wako kureva kuti kusangana kwemurume nemukadzi ovhata pamwiri. Asi zera racho 68 years achatakura here pamuviri. Ko hembe dzavaitora idzi vaida kudzishandisei? Vanhu vakakwanisa kuwana hembe pambapa vari more than 30 hembe dzemukati dzavo. Mushure mekunge nyaya yabuda iyi, mushure mekunge nyaya yabuda vakazenge vakuuya kumarikavhari watsvaga chipfeko chake chaakashaya. Inyaya itori pachena but utongi hwacho manje unenge hwakutotyisa kuti vanhu vanenge vari kusvika kuti vaenderere mberi nenyaya. Vatotya kutoitonga nekuti vanotoitonga pamwe vanogona kunge vakatotorerwawo futi zvipfeko zvavo. 17 minutes past 11, 0713-93853. Ezraundo, uyo mukomana uyo akutityisa uyo. Chokwadi nekuti anodzitora dziri pai, mbuya ngavabatwe. Mwana uyo ari kushandiswa zviri pachena kubata mwana chibharo. The Radio Inspector Shekman Matono says round on a bojo mbuya avo muroi chai dai hurumende yaisa mutemo wekusunga varoi ndini kaupinyo ndiri kuno kugweru bojaza na says round right icho chekwa gutu cha mbuya avo ngavarowe and nekuti vari kushandisa mwana vari kuuraya mwana ari mpenyu mwana ngaabatsirwe uyo ka mwana uyo ari pama 1 chao ndonzi baba Noku ndiri pano pa head cliff mwana 17 minutes past 11. Baba Isabel mukomana ari kutotaura achitotaura kuti ndikasvika shoma kukuta kashoma kudzoka ndisina chipfeko kana ndinge ndatumwa ku assignment anotoenda kunotora ndo kashoma kudzoka ndisina anonzi enda pamusha wakati achienda pamusha ipapo anoti mandakaenda ndikadzoka ndisina aiwa mushoma ndaitora manda kashoma kudzoka ndisina kana ndangonzi enda pakati ndotozva ndodzoka ndikabata. Saka mubvunzo uri kubvunzwa nevakawanda Baba Isabel ndokuti saka mupana uyu ane technique yacho sinagara pabasa ane technique kana kuti vane zvakamuita iwo zvekuti vanotoziva kuti kana aenda anotonotora vanoziva vanotozati anofamba kocha anotoziva kuti player yake pakangori kaoneka mukana wakadai so anokanda gopi mastrikers manyama 0713-938-538 0713-938-538. Baba Isabel icho chiri kutoda pfuti chaidzo nekuti gogo vari kuratidza kuti ndigadiola chaicho kana vatoseta timu magobora ega magogazi vanyama mwana mdaraka 10 vapindira mustudio panapa kuti vazotiudza panapa kuti zviri kufamba seiko ku DMR zvakatorongeka. Yes, tiri pachimutika 19 minutes past 11 panapa chintengo pa National FM Radio the nation on one station regatinzo panapa udzofamba sei andiri sekuru takupa muno matickets pampepo. Hello National FM. Hello Mriseko pachimuti. Tinosimba makadiko. Tinofara iso vari seko amarimira. Aiwa tiri ready mkomangu muri sei. Aiwa tinofara iso. Andidi mafona muchizati mubvunzo. Magadzirira. Magadzirira. Ya confidence dzenyu mukoma munenge munoziva imi manditika. Zita ndiani muri kupi? Baba ane tiri pachitungwiza apa. Pachitungwiza apa motogara mauya akakuzotora matickets muri padhuze ka imimi. Tiri padhuze singaite padhuze 2 minutes. 2 minutes mina masvika. So baba anesu bhora munorinzwisisa anditika. Tinombotry zedu. Nyaya iripo iri maererano nechii sekuru? Isusu tiri kuti izvo pamubvunzo watinawo musi weSunday derby iriko Cape United vs Dynamos. Matimu ayematimu mahombe ari muZimbabwe uyezve achange aine game musi weSunday. Riri kudiwa nevanhu vese riziva nevanhu vese. Mubvunzo unoti tipei maplayers maviri chete amunoziva. Maplayers atiri kubvunza nezvavo akawanda akaita chinhu ichi but tipei 2 amunoziva. 2 maplayers akatambira Dynamos achibva azotambira Cape United. Kana kuti akatambira Cape United akazotambira Dynamos. 2 maplayers yes. Vakawanda vanhu vakatambira zvikwata zviri 2 izvo anditika. Asi mimi tipeiwo 2 vamunoziva.
Kore. Tawa. Baba Anes. Baba Anes. Tawa. Atingamboti network kana. Ai, isi network. Kana zi airtime yapera. Baba Anes. Tawa. Tiri kuti isusu tipo ma players maviri muupenyu hwavo hwekutamba bhora vakagona kutambira Cape United vakatambira Dynamos vakagona kutambira Dynamos vakatambira Cape United. Hazvina kuitwa nevanhu vakawanda asi variko saka tipo 2 chete. Right, pamhepo panowina moto. Hello National FM. Halo, vakadise Zauto. Ndinosimba mukoma wangu, zviri kufamba here? Muse. Ndiri kutaura nani ari kupi? Ndikutaura Papalodza paGazaland. PaGazaland Papalodza. Munoziva bhora kamakuruwani? Ndinombozama. Mubvunzo maunzwa hatisi kuchinja bhozi nhasi tiri kungonzwa kuda kungopa vana vechete. Ndaunza ndi Rodrick Mutuma naTonderai Mutambikwa. Rodrick Mutuma? naTonderai Mutambikwa. naTonderai Mutambikwa. Mudara mune chokwadi? Ndine chokwadi. Mune chokwadi? Rodrick Mutuma akangotambira dhimba reka? Akatambira dhimba rakambotambira Cape futi. Tonderai Mutambikwa TK? TKZ uyo. TKZ awo akatambira futi Caps? Akatambira dhimba re. Koita Denver Mukamba akambozviita futi izvozvo. Denver Mukamba? Akambozviita futi izvozvo. Nani futi? Mudara munenge mimika. Vana gift geto pariwa vanga akambozviita futi. Mukoma makaberekwa gore ripi? Ndaberekwa 1991. Munotoziva gift geto pariwa? Gift geto pariwa. Ko Oscar Machapa? Oscar Machapa akazviita futi. Akazviita. Ko Sifas Chimedza? Akazviita futi. Ko God knows Murwira? God knows akazviita futi. Ko Rambane Pasi? Ko Ashley Rambane Pasi? Compressor? Rambane Pasi akazviita futi. Ko Stuart Murisa? Mati? Ko Stuart Murisa? Chuto akazviita futi. Ko Devon Chafa? Devon akazviita futi. Mudara uyai mutore matiketsi. Ndane matora rini? Uyai kana izvozvi. Ndane matora neSunday. Sunday munoti kasikei kakuti musanonoke kubhora? Ndane Sunday, ndane matora neSunday, ndane chitupa ere. Uyai nechitupa mukoma wangu. Alright, rambai makabata tinyore madetails. Munogonesesa mani imimi. Kawani mukoma. 0718692244 todzoka topinda ka udere DMR timbopinda muchitoro. Ready? Hello. Halo. Mamukazei mangwanani? Namukasese Zaudo nasekuru Boshwa. Zviri seko muzukuru wasekuru? Mai Makoni Mpengeza wani. Muri sei seko mai Makoni? Ndinofara muri seiko. Aiwa tinofara tisi timakachibata kaimimi zvonyi tibatsirewo tinzwe apa pane dzamanzo dzatatsudzura kuti muda kutibatsira pane chipi? Ndida kutaura pane chababa vakazofawo vatora mukadzi wemu. Chakaitika baba uro ndo rinonzi rukauro rwevambira. Mukufamba mukukura kwataita sofa sekuru. Mukadzi wemunhu pane rukauro runosiyana-siyana. Rorambira ndipo zvatikatemaona kure kwaunoenda. Alright. Sobva wafa ipapo. Ende muridzi wemukadzi ari kutozviziva anenge achitoti hako chidembo chamatamba asi muswe ndakabata. Haangabvumi haangakudze but ichi ndo chokwadi mukadzi uyu akagadzirwa. Saka zvamungada kudzidzisa kuvanhu muri kuvadzidzisa kuti panyaya dzekutamba nevakadzi vevanhu uyezve runyoka urwu runoiswa kuvakadzi vakaroorwa chete here? Haruiswi here kune vakadzi? Hariwanike here zvakare kuvakadzi vasina kuroorwa kuitira vamwe tisati taroora? Masingo. Rinowanzoiswa vakadzi vakaroorwa kunyanya varume vanonyanya kushandira austereki. Enda kuzviita izvozvo haambofa akakudza. Ndiye murume andimukuti ari kutoshamiswa ari kutoti handitizivo. Haambofa akakudzai. Asi zheti rake anenge achiziva. Zheti racho seEzraudhi ari kutoriziva. Haisi mhosva here kuisa mukadzi iri nyoka? Imhosva because vamwe vacho kazhinji unongosingatozivi because ukamuka wakafa wasiya mwana wanhasi nerunyoka.
ko ivo vanoisa runyoka havaikwanise kuseta here zvekuti kana wafa zvadhakwa? mumwe pamwe haimwe kamwe zvimwe unotogara wakadaro. Kana watozonora vanotonzi vanoziva ndo vangatozogona kutokuroyonora mavhiri andoita kwedu kumazizuru kwazvino. Alright. Right, aiwa maita basa mai Makoni kuzengeza ikoko. Tenda ndingomutsawo murume wangu Francis Makoni vari murodhi kuenda kuBed Bridge. Ndoti sisi wangu maipanda guta kwazvimba. Ndoti sahwera wangu Miuka Chaumba grade 6 kwaMakoni kwaRusape. Nemanekti do edu mbuya Marere namai Baba namai Matomati. Sisi bye. Aiwa pane zvamasiya mai Makoni. Vatoenda. Onzwa maonero evana veZimbabwe baba Isabel atisati tapinda zvakare ka muchitoro nekubhozhongora dzimwe nhauka. Right, 0713-938-538 0713-938-538. Radio Hello Pampepo National FM. Hello Maswera Seli chona njani? Yes, kaunda. Yes, mambo makadiko. Inini ndiri right, ndinonzi Silva Nyamakura. Mukoma Silva muri kupi? Pamazoe paStetic Farm pachibanga pamagweta magona panedza kurukurwa nhasi dzabhozhongorwa ndeipi yamuruda kuti pawo maonero enyu? Maonero angu mukoma Ezra ndekuti tinogadzirisa zvinhu zvinenge zvaitika, asi vanhu veZimbabwe ngatirege kubva tanyanya kuda kukara nyama maningi. Mbudzi yakaonekwa yakafira paguwa pakaradzikwa mwana. Totora here mbudzi iyoyo toita muriwo? Izvozvo ngatigadzirise dambudziko revanhu vari kurwara, asi ndiri kungoyambira hangu nyika yeZimbabwe kuti no, ngatirege kuita tsika idzi dzokuda kukara nyama maningi. Tingaone kuti tingade usavi maningi, pati ngatiurayeka zviripo nenzira yakanaka, todya muriwo yedu zvakanaka. Uyezve nyaya yecentral locking iyoyo inogara tichidzidzisana nezuro chaiyo ndo zvaakataura nenhau yecentral locking. Mukomana uyoye akagadzira mukadzi wake, baba vakasvika pakurwara, nhasi uno mukomana uyu akufira mumba, uyu murume akafira mumba uyu nenhau yokuti akarara nomukadzi womunhu. Ngatidzidze vakomana kuti vakadzi wovanhu havateerweba. Madzimai evanhu havateerweba. Madzimai evanhu havateerweba vakomana. Makamuchizviziva here imimi vakomana muri vairi imimi kuti kune runyoka rwerovambira? Tatorunzwawo nhasi inini. Muri vana vadiki? Tiri vana vadiki. Unogona kungofira izvozvo. Unogona kungofira izvozvo. Unogona kungofira izvozvo bhozho. Aiwa tifire izvozvo nekuti isusu hatiite izvozvo. Ndobva ndatomudza budi yeZimbabwe kuti aiwa bhozho haada, asi chinhu chaakatadza bhozho manje. Zita rangu ini ndorega bedzi rinorema rawakatadza kudaidza katatu pamazita ese aunodaidza. Gara ziya zita rinoti kudii? Silva Marigazuru Nyamakura, baba vatakudzwa asekuru vapera pamazoe paStetic Farm pachibanga pamagweta. Silva Marigazuru Nyamakura sekuru vaKeila. Baba vatakudzwa asekuru vaKeila. Alright, maita basa regai mushedzwe katatu mukoma. Right. Silva Nyamakwara, baba kuda, sekuru vaKeila. Aiwa. Wadadza. Aiwa, Silva Nyamakwa, baba taku, sekuru vaKeila. Mira. Nati zita yangu rinorema, haugone kuridaidza katatu, wazvinzwaka? Chingoti Silva. Handiti? Alright. Silva Marigazuru. Rikiti. Hanzi naChamunorwa Janero ari kuNorton paDrummonds kanzi udzai bhozhongora ngaandishedzewo katatu. Chamunorwa Janero. Pamwe chete na Vincent Tsuwa. Baba tako. Po. Rikiti. Vu.
Okay, so totora nare kana mbiri kana nhatu baba Isabel ndikuona pana paka Cell 1 Electronics vapindira mustudio panapa ndikuona Mr. George variti na Mr. 11 variti tamboti pape baba Isabel nguva dzinoti 11 past 11 ndo nguva dzakachipa kudedzera pano pasi Ichokwadi. ukaverenga uchibva ku left uchienda ku right Ndizvo, zvimwe chete. 11 past 11 Vese. ukabva ku right uchienda ku left Ndizvo. 11 past 11 ukabva ikoko uchienda ikoko 11 past 11 anogona neasingagone 11 past 11 kusvikira zvanaka 11 past 11 kusvika dzadarika 11 past Avai, 11 gani. apa Mr. 11 obva wapindira Mr. 11 obva wapindira 0713938538 0713938538 timve kuda kuti chananga ndito ana muno mudziko la Zimbabwe. Ready, hello. mwene maswera sei Ndaswera mukoma wangu maswera sei? ariseko Washington marimira muriseko mukoma wangu mweshe ndichingoma pameja brother tibatsire tinzwe chingoma ya ana sekuru ndichitasa pana wemwana weyo ana sekuru zvavari kutotaura kutotadzira mwana we bhozi inini ndakaona chinenge chinginetsa mundambudziko mukurarama kwangu ndinotsvaga kuti chiri kunetsa mundambudziko iroro chiya nditi zvakangofana nekuti ukaona kuti munda wako uri kudyiwa nemakude unototsvagawo kuda kuti makude asaje ndofanira kuita sei anditi chinenge haro Yes mukoma tiri kunzwa itaura izvenyu. saka uyo mwana uyo akaona kuti apindwa nedambudziko ndoamakeka saka iye anga kutsvagawo chinoita sekuti dambudziko iro ripere saka iwo amai wacho waikonzesa dambudziko hazviro kuti iye mwana ndiye akauraya amai but amai wakafanira zviri zvavo andito wakafira chivi chavo ndo chakaita sechakawauraya kwete kuti mwana ndiye anenge akaita seakauraya amai avo anongoshoda saka uyo mwana uyo asatombodya zvake bhozi zvake zvese zviri kawadi bhozi apa hapana kana ngozi yaanomutirwa naamai bhozi iye haasiri akauraya amai Asiri akauraya mai vake. Maita basa mukoma Langaza. Yes, wa Major Brown tikanzi mwana uyu hapana kana ngozi yanomukirwa nekuti asiri akaita sei akauraya mai vake. haana kuuraya asakakonzeresa kufa kwavo Akakonzeresa but aida kunzi afe ndiani anokodzera kufa ndeye. ndiani anokodzera kufa 0713938538 0713938538 katitore mwe pamhepo radio pamhepo muri wanje. makadiko Tinosimba makadiwa chef. ndipo tinotaura kana varume vairi vari kutaura vabhozho namukoma Ezra Mapinda pamhepo mukoma ndo vamuri kutotaura navo. ndotauravo Ndo taura iye tipei pfungwa dzenyu mukoma. ya ini ndiri kuti mai ava vambuya ava vekuuraya mwana ava mbuya vekufa ava mbuya ava vauraiwa nezvinhu zvavo zvinhu zvavo zvavauraya ndouya kuna nasekuru ava hanzvaga hama dzambuya ava tototi vakatopusa husi uchenjeri hwavari kuita dai vanga vari vanhu vakachenjera mubatiri achiripo yes vagara pasi nemubatiri kuti zvinozva zvadai nhai mubatiri hama yedu ndo zvayanga yakabata izvi saka toichiita sei nezvinhu izvi nekuti uyu mwana uyu kana ari mwana akachenjera kana kuti ari mwana ada kuzviisa pasafe side ngatotaura nomubatsiri uyu atore zvinhu izvi azvihama idzi azvidzosere kuhama kuti zvipuruze kuti vazive kuti hama yavo yanga yakaipa yanga yakabata nekuti ivo kana vachiprotekta hama yakabata iri kuuraya vazukuru vavo voprotekta vasingatsvage kuti hama yavo yanga yakabata hazvireve chinhu saka kana vanasekuru ava vari vanhu vakangwara vachida kusevha dzimwe mhuri ngavataure nemubatsiri mubatsiri achiripo. That's right. Anzi ngavataure nemubatsiri andidya mubatsiri achiripo ipapo. Achiripo. Vangopedza nekuti kumbe hakusi kupindika kawo. Hakusi kupindika kawo. Ivo vabva vafa zvakare. Nekuti zvakatama zvikanzi takuzvibvisa pano takuzvidzokera kupi? Ikoko. Back to chi? Ende amuchawirirana. Amuchawirirana. Back to sender. Back to sender. Right. And tawu zathu 6 minutes to 12 pano pa national. Kati popinda mchitoro timotengeza tiri kudzoka manje. Tenzo zvakamira sei. 17 minutes past 12 pa national FM tawu zathu ziri kuenda sekuru baba Isabel nguva dzedu ndo dzafamba panapa. Icho kwadi muri yaZimbabwe vanongachida kundibata munotibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzisi nhamba dzinonhuhwira iyi nhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa Queen
Esther Kanengoni. Yes, musabipa za Queen Esther Kanengoni. Maita basa ninhau dzanhasi dzese dzaputika dzabhozhongorwa. Chirongwa chinodzoka zvakare rini musiwe muvhuro. Ninguva dzachi 9 o'clock makuseni kuruvara 12 masikati. Apa takusiyani maoko mamamani Esnat Madzilele Marungula musapite kutari. Ndine se Ezra Auto mangwana 10 o'clock tiri pasvisva Business Center Shamba Road.